Muri yeZimbabwe, aiwa, murume anonzi David Coltart azouya akatokonya neZANU-PF. Pamunozoona vane ZANU-PF vasingadi kuonana nevanhu veTCC, aiwa, tazoona kuti ndokwazvobva, noti aiwa anyazouya akataura chokwadi, anyazopfumbura chokwadi kuti aiwa vane ZANU-PF vanoisa matax kune vanhu vari disabled pamabrew writers, pamalenses, pamawheelchairs, asati azokuisa tax kune maMPs avo kana vanhu vemuparliament vanotenga maluxurious cars anoita mamillions achimunyika yeZimbabwe. Saka usati aendera mberi nenyaya iyi ndokukurudzira chibva wasubscribe wolike wachina on the bell icon kamba uchana maupdates anokupa pane paZim News Live. Pane nhau dzinobuda mu-the news hogs dzichiti in a country where disabled persons already face immense difficulties, the government of Zimbabwe is spilling on the misery by effectively introducing a tax on disability through levying value-added tax on spectacle lenses, spectacle frames, braille reading materials. Saka tinoona kuti David Coltart anobva asvika achiti the imposition of tax on wheelchairs, braille writers, braille wrist watches, crutches and other prosthetics is simply outrageous. Put in the context of ministers and MPs being able to import luxurious motor vehicles duty-free, it is a national disgrace. We have seriously lost our way as a nation. Sandozvira zvichitaurwa naDavid Coltart kuti aiwa maMPs anotobvumidzwa kuti vaunze motokari dzinoita ma-thousands of dollars asi vachinzi free of duty. Asi tichiona kuti vanhu vari disabled vasingakwanisi kuzvishandira vanonzi ivo ngavabhadhare ma-value added tax, ngavabhadhare VAT pama-wheelchairs avo kana ma-braille writers. Saka muri yeZimbabwe ndo indifference iri ichitaurwa nevanhu veTCC naDavid Coltart achiti aiwa parliament yedu haisisiri right, parliament yedu iri kuleka humanity. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzei mafungiro enyu munoti kudipi nemucomment section medu mutiudze mafungiro enyu. Aiwa musisubscribe kulike pachenotina on the bell icon. Timuramba muchiona maupdates andokupai pano paZim News Live.